Chipiwe. Gara basi. Shero. Gara basi. Gara basi. Chigara chipiwe. Mwanasimbere seguro. Alhamdulillah ndinosimba makadini. Aiwa tinofara mazuva chiti ndo anga awanda. Alhamdulillah. Ya mazuva anenge awanda sure. Asa tinotenda kuti Mwari vanotisanganisa chete. Ndizvozvo. Aiwa nasindati mvura yakuna here kandiende ndinoona sekuru pamwani production yavari kuita uzongobudikira pagudya kati aiwa rikatitekera mhanye ikoko ndinoona zvakamira sei. Aiwa tinotenda pagudya yapo pese pakanaka nepanguva ino yese ingo yakanaka ya. Aiwa hazvina kuipa aiwa tinotenda sekuru. Ndaona pane mhuri yasvika. Handizive sekuru kuti zvakamira sei. Isusu mhuri tichongoti mungatovabvunza tozoona kuti isusu tifambe navo because vanenge vari vazukuru vakambouya. Saka kana vauya hauzozivi kuti munhu asauya nechi nokuti ndikuona mai uyu akambouya but nhasi vanenge vane musikana wavo but zvinenge hazvina kumira zvakanaka. Ndizvozvo. Saka tichongoti alhamdulillah kana basa rauya kurwara kwevanhu ndo mabasa edu n'anga. Ndizvozvo. N'anga yese chinhu chinonzi n'anga chakamira pamusoro pekuti kushanda kwacho nemudzimu kushanda kwavo kurapa vanhu. Nyangwe pabiwa, nyangwe paitwa chakaipa, nyangwe so isusu ndokunonzi kuti ndokuti tiri kubasa. Saka alhamdulillah tongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndo vanotiitisa zvese izvozvo. Aiwa tinotenda sekuru. Ndichiti pamusorereke ndinzwe mhuri kuti zvakamira sei. Ndizvozvo. Makasimbere mama? Tiripo makadi. Aiwa tiri nani. Kuri sei kumba? Aiwa kumba kuri nani. Aiwa tinotenda. Ndingada kuziva kuti ndimamani uye vabva kupi. Alright, ndinoitwa Maishero. Ndogara kuWesley. Ndauya nemwana wangu ndakamboya pano. Ndizvozvo. Akasike kutanga. Dambudziko ratisvitsa nhasi risiri dambudziko rekuti ratanga pano nhasi. Ndakambouya kumashure uko mwana angobuda aenda. Tisiri kuziva kuti ari kupi. Sekuru vakatibatsira vakatipa gwara vakatiudza nekwekuwana mwana. Takasvika pakuteera mwana sekutaura kwavakaita. Sekuru vatiudza kuti vatigadzirira kuti torai foto yemwana muende kuBedbridge. Panorenga mabhazi mune foto yemwana munobvunza. Zvechokwadi takasvika ikoko mwana ndokwandakamuwana. Asi takawana mukondisheni ishi. Asi kumba akabuda hake ari mwana zvazvitorira ichita tomutuma pakumutenga airtime. Akangobuda ndokutobuda. Mama sisi vangu Sharon ava vakura sei uye dambudziko iri rakatanga rini? Shero ari kusvitsa 22 muna kupera kwaDecember kuno. Dambudziko urwere hwake kana kuti nditi hwakauya sei handizivi, asi mwana anga atonyora A-level yake atopasa. Ndobva awana sponsorship yake yekuti anodzidzawo kunze Canada. So uyu vana vekuti ndakarera ndega pasina baba vavo. Baba vacho hakuchina vakashaya. So inini ndanzwa kuti mwana asapoti papatisara 1 week kuti aende. Ndizvozvo. Ndati aiwa ndingati mwana aende vabereki vake vasingazivi. Ndobva ndataura nababa mukuru wake kuti ndozviripo. Tamirira a week kuti mwana aende. Ndopakazowira dambudziko rokuti mwana takamutuma hana kudzoka. Kusvika ndichingouyawo pano ndichibetserwa nasekuru. Kusvika vazondiudza kuti kwirai muende kuBedbridge nefoto yemwana. Zveshuwa ndopandakanowana mwana asi takasvika adai. Dambudziko rapo ndiro ramuri kuona iri. Enda akuita dambudziko rekubuda mukaka. Haana mwana haana kumbobvira mwana akangobva kuchikoro. Zvekuti takatosvina munototi mheno pasi yamwana panzava. Ndodambudziko ratava naro. Ndanzwa muchiti mwana akangobuda.
mamutuma kunotenga airtime. Tisati tasvika pazuva iri, pane zvimwe here zvaiitika zvichida pamwe zvikuti pamakazomwana paitika dambudziko iri zvakakasika kuti saka paipa paaimboita so ndo zvinenge zvaida kuitika? Hatina kana zviratidzo zvatakamboona. Aingori mwana ari normal zvekuti kubuda kwatakaita tichitombobvunzana ukachero pandakatanga kudza hama dzake kuti mwana ndo zvaitika vakangoti nezera remwana atotiziva haatokumurume hapana kana chekuti tingati papaineka chekuti any suspicion chekuti papasina. Mwana aitongori right. Mwana zvakatorongeka zvese ari right papasina. Kuti panguva yandakafambawo ndisati ndasvika pano ndakamboenda kumaprofita nekumwe kunobatsirwa ndaitonzi mwana akafa. Pano ndo pandakazoudzwa kuti mwana aripo. Sekuru vachindibatsira kusvika ndateera vandiudza kuti nowana mwana. Saka maise mamaifamba umu mamaiudzwa kunzi mwana akafa, vaiva here nedudziro sekutaura kwamaita kuti sekuru achapola masvika vakakupai gwara vakati aiwa kwirai bhazi endai munotsvagira kupi kuBeitbridge. Kumwe kwamaienda uku vaikupaiwo here direction yekuti hongu mwana akafa asi akafira kwakati kana kuti zvese raingova dondo? Hapana chisvinhu chakambotaurwa ipapo. Kwai vamwe vaitiwo mwana akadhungwa nemota, vamwe ndo vaiti akatoita kubiwa semwana musikana muhope akatoenda kumapatsi akutonotengeswa. Nyaya dzaiti dzaisanganiswa dzaingosanganiswa zvekuti ndakatoguma ndane confusion kusvika ndasvika pano. Ndanzwa pakutsanangura muchiti makazotaura nababa mukuru vanova tongoti baba. Ko baba vake cheunya kubereka varipi? Izvezvi baba vacho hakuchina vakashayika. Asi kuzoshaya kwavo makanga muri pamwe chete? Takange tasiya. Ndoda kunzwisisa kuti pamakaudza bamukuru kuti ndodanho raakutorwa nemwana, minduro yavo muchiitarisa yanga yakamira sei? Ayo bamukuru vakatoratidza kupembera kufara. Vakatokuzwa vakati makaita zvakanaka, makagona kurera vana, hapana chakaipa, tinokusapotai. Kana paine zvinotozodiwa zvemwana zvekuchikoro mune muchiita sei muchitaura tinoziva vana ndevedu, hapana dambudziko, mwana ngaende mberi nechikoro. Vakatoratidza kuvesapotive. Hapana chekuti vakaratidza kuzviramba kana chii, vaitotsigira. Asi kanhasi mama ndiri kuona paita dambudziko, makagara nemwana muri mega, ivo sana baba nhasi uno varipi? Vari kuziva here ndo dambudziko raapo kana kuti vangosiyira zvese futi kuti sekurera kwamakamboita pedzisai basa ramakatanga? Ndo dambudziko randanaro nekuti mwana tatone 2 weeks tamuwana ndo pandataura navo. Tikati mwana avepo ndamuwana, ngatidzokere kwandakambobatidzwa kuteera chii kusvika ndiwane mwana. So for 2 weeks dzese idzodzi vaingoti tiri kuuya kusvika ndaona kuti ane dambudziko ndini. Ndizvozvo. Rega nditore mwana wangu kuenda kwandakabatsirwa. Nokuti kubvira pakutanga zvinhu izvi ndiri kuzviita ndega. Havana kumbobvira varatidza interest yekuti mwana uyu ari mucondition. Vakangouya zvekungogara, havana kana kugara 10 minutes. Tamuona mwana tiri kumhanya hora iti tichauya tiende kwamuri kuti tiite tiende. Havana kuzodzoka. Ndiri kunzwa kuti vakauya vakagara 10 minutes. Pa10 minutes apa makanga matoita hurukuro here sevabereki vemwana kuti mwana zvaawirwa nedambudziko ngatichifamba so ivo vari pamberi kasana baba, kana kuti vakangosiya futi zvese kuti amai vacho vachaona zvekuita? Kutaura ndingati kutaura kwataiita kubvira pakutanga kweprogram. Ini ndini ndatofona chitaura zviri kuno ndezvizvi, zviri kuno ndezvizvi. Kuuya kwavakaita vakangoti zvamati because ndakati dhera ndasvika naye following day ndo pavakabva vasvika ndakatovaudza ndiri koko. Ndakatovasendera mafotos, condition yandaona mwana ayo ndeizvi. Kati alright, kana masvika kumba kuti toita sei tinouya toona mwana. Ndokusvika kwavakaita vachiona mwana. Saka toita sei? Vakati mainini sekutaura kwamakaita kuti kune kwamuri kubatsirwa nemwana, sekupai go ahead yatakaita kubvira mashure tifambai nemwana,
rambai muchiita sei muchifamba but zvazvadai tiuya tiite sei tiende nemwana abetsera but for 2 weeks hakuna kana munhu akazomboti zviri sei kana chii ndikatofona sometimes ndonzi pandira paite vanongopa zvikonzero hapana ari kubatsira. Ndoda kunzwisisa mama kuti padambudziko remwana Westley nekune Beit Bridge pane mufambo wakakura. Muchisvikawo ikoko muchitsvaga Sisi Sharon ava makambobvunzwa here kuti vanga vane nguva yakareba sei vari murengi yekuBeit Bridge? Hapana akagona kunyatsondudza kuti ndezvemwedzi ndezvechii sekuti mwana takamushaya kupera kwaOctober ndoba ndakatanga kuyaku iro gore rino saka hapana munhu akanyatsonditsanangura kuti ana ane time yakadii but pandakangobudisa foto vanhu vakati hatomuziva anombowanika hapanowanika but paiwanzogara pacho chaipo takatosvika asipo ndopandakazonzi ari kunonzi kwamheno kunonzi kwamashakada kutumashops ikoko ndakatizoteera takanomuwana but zvekuti nguva yakanyatso hapana munhu akanyatsogona kundipa time yekuti mwana agara zvakadii ari ikoko. Asi imimi saamai ndimi makachengeta mwana Sisi Sharon atutaura nezvavo muzuva ranhasi. Tingati mwana akaita sei kana kuti mwana akakura sei, mwana kuti tingafungidzira here kuti ane musikanzwa zvichida pamwe haangaita paakazonosangana nedambudziko kana kuti handina kumbobvira ndaita dambudziko nemwana kana kuti nditi revakomana mwana angachitopa stage yekutoti neeji yake zvaitondinetsa kuti waiziti akatosangana nemukomana no yakagumuka chitokototi mama ndazosangana nanhingi ipapo akazenga aitoita unge kusazviri kana kuti nditi mumba mwana wekuti ndainetsekana kana kumutuma kana chii ndanga ndisina dambudziko naye ndanga ndisina izvezvi ndopanda kutotambura ndikozi pfungwa dzatodzoka 00 kuita mwana weECD chai weECD akangena nanorisi hapachina mwana hapana kana kumutaudza hapana nyaya ndizvozvo hapana nyaya inobuda hapana kana chekuti umuti gara idambudziko umuti hande pamvuri idambudziko haana kana kuti maswera sei kana iyo yamuri kuona chingoita nekukwazisa neizvozvi kana akanzwa kuti anenge ane nzara akasvika patasvika tobvutira vanhu chikafu chavo ndo hapana chakarongeka chaari kuita hapana. Nokuti ndaona pandasvika kana tochauti munhu andifarira kudai iyo ndiani zvatondishungurudza ndichizoona ndikati but rinenge dambudziko. Saka ndazomati zvakatanga kutanga kwani kwaOctober ndezvipi zvimwe zvamuri kusangana nazvo nemwana nekuti ndaziva kuti chaari kugona kungori kukwazisa nekubhabhaisa zvaari kuita. Mamwe matambudziko ari kusangana nemwana akamira sei? Ndanzwa rekuti ari kubuda mukaka. Zvaane nguva yakareba sei kubva pamakamuwana here kana kuti chinhu chazouya futi nekugara kwamaita naye? Kubva pandamutora mukaka waingobuda zvekuti ndakatombofunga kuti pamwe akabva kumba aine nhumbe here kana kuti chii zvataisaziva akaita abortion kana chii but akatonotariswawo hapana dambudziko rakadaro anotori musikana akazara hapana chakawanika asi mukaka iwoyu ndouri ungobuda akatosvinda nokuzadzira ikapu yemukaka ipapo inotori dambudziko ratitotoshaya kuti todii ropera sei. Akabva asingadaro takazomwana akadaro ko kudya ndanzwa muchiti pamasvika ambobvutira vanhu chikafu ari kudya here haasi kunetsa here zviri kufamba sei? Kudya kwacho anogona kuti panguva yamuri kugara imimi kuti tapa nguva yekudya anogona kushaya basisa nacho chikafu. Saka takatozongodzidza zvekuti isusu chikafu hatichaitiwe kuti uya udye chikafu tikatraya zvakaramba tongosiya patinosiya pekuti kana akunzwa kuti arwa kudya anosvikotora udya ende kudya kwacho haakumbire anongopinda mumba kana kanzwa nyota haapinde mumba otora kapono anotonokuvhurira itepe wovhura wogara pasi petepe unwa mvura mvura ichiita unge iri kubva pamarata achinwa mvura. Akafunga unotora chikafu chacho anoita leti yamasiya anodya hafu chimwe ndechepasi achingobvambura hazvina oda haana nguva yekuti agara pasi kugara chikafu haana nguva
anenge achingoita zvinhu zvimwe zvine disorder zvese hapana chakarunga. Tichitarisa pamakamuwana nepatave nhasi, state yachona zviri nani here kana kuti yakatowedzera kubva panguva yamakamuwana? Hapana chekuita nani, ndechekuti akubvumawo kugesa, akubvumawo kuti kana mukamboti kwadoka nguva yake kurara pausiku nokufunga pamwe 2 hours aisatomborara kwaiedza achikwira nekudzika muchitomhanya. Haasi violent zvake but agari pasi kubata-bata anopfungwa dzese dzekutoti mahumbwe anoti kutorema poto totanga kutopika mapoto usiku kutobuda panze zvekutoti kana tiri kumba kwakangoti time dzafamba tinokeya madhoo anoda mahumbwe mungatobuda panze ane magaba ake anga achitobike pano ati umwana muchechi chai. Tiri ipapo mama, mhuri yamiri nayo izvezvi yakakura sei, uye sisiyero ava ndo vanga vari munhu mukuru here pane vamwe kana kuti, uye muri kugarisana navo sei, muri kuita sei? Ndiri kunzwa kuti manheru ndo futi zvavanenge vachitoita, vane vada kutobuda kunobika magaba. Muri kurara here, muri kuzvifambisa sei kuti mugare muchiona sisiyero kuti vasabude futi? Pamhuri iye ndiye dangwe nemusikana muhombe anosiyirwa hanzvadzi yake nemunin'ina varipo vatatu. Mukugara kwedu tinongogara mhuri yedu yakatokwana yakadaro pakugara pamba, but then kune vamwe vari kumakoteji vana havo dambudziko nazvo stereki, vanhu vakangozvigashirawo vakaona kuti pano ndo zvezviri zvokuti chero takavarairwa akubuda denda notomhanya kuti mhanya ichero akubuda, hapana hapo problemu vestereki kumwe. Ko mumashamwari umu, nekuti ndinoziva kuti ndichitaurawo semwana, pane pamwe pekuti hongu ndinenge ndiri mwana akanaka, asi pane pekuti munotoona kuti shamwari dzaakuita mwana wangu uyu handinyatsodzidzinzwisisa. Akamboitawo shamwari dzakadaro here zvekuti tingati zvichida pamwe musi waabuda yachinotenga airtime pane zvaanogona kunge akaitwa kana kuti pane zvimwe zvaanogona kunge akadzidziswa zvakazomupinza mudambudziko? Shamwari yake yandoziva imwe chete yaitodzidza nayo kuchikoro, aitouya even maweekends aiuya kumba vachitoita nguva ramesi vachiita zvemabhuku avo. Kana paine zvaiitikawo zvaiitika kuseri haungazoti perfect zvese because unonguva unenge usina imwana, but kana zvaiitika vaigona kuzvidiyawo ukafa. Handina chandakasuspekta kana kuona zvokuti chero namanje anotoyaswera neshamwari yake sometimes kana ari free. Handina chakaipa chandingagone kutaura, hapana. Nguva zhinji anenge ari kwake kumba neshamwari yake, zvekutoti musikana uyu kutoverenga kwavo vaitonyanyira kuverengera kwedu, kana uyu kapa pari pano neapo neshamwari yake. Saka kana zvaiitwawo munongoziva vanhu zvaiitwa kuseri kwangu zvisina, ende vaikavha zvakanaka kuti zvisaite se kana zviripo handingazozivi. Maenda kuBeitbridge, makazombobata here sekuru kuti muvaudze kuti mwana uya tadii tamuwana, asi dambudziko ratamuwana ainaro ndiro ratakatarisana naro? Makavazivisa here chimiro chakanga chiripo kana kuti ndokutotanga wokudzoka muchimusanganisa nasekuru? Kusvika panzvimbo kutanga, but sekuru ndakataura navo ndikati ndo chimiro chatawana chiine mwana, chakatozondidhileya kusvika inyaya yekumirira vana baba vake. Ndo vandanda kufungawo kuti pamwe vane chekuita vafambe mberi, but havana kubudikira, ndo chakandidhileya. Asi sekuru ndakatovabata akati aiwa udzoka ine mwana titese sekufamba kwatatingoita tipedzise nyaya dzedu. Vana baba vacho vanogara kure zvakadii? Nekuti zvichida pamwe tinogona kuti havasi kuda kuuya, iyo ingori nyaya yekuti pamwe vashaya mari dzokufambisa, pamwe distance ndo yakurisa. Vasi vanhu vari kure, vanhu vari muno muHarare, vamwe vanogara kuWestgate, kuna nabamukuru nanabamunini, but vandainyanya kutaura navo ndibamukuru rekuWestgate. Vamwe vari mubudiriro, vamwe vari kuGlenora, vasi vanhu vari kure, ende vanhu vane michovha yavo zvekuti dai vaida kana pano taidai ndisina kutambura kuenda kabata mwana vuko, dai vaida zvavo, havasi vanhu vari kure. Westgate neWesley apa usingaite kana 15 minutes? Hakusi kure, padhuze, but vanenge vachingoverengera kudaro. Ndazobuda ndiri busy ndadii,
but inini kuona condition yemwana ini ndine mwana ndatusvika pakonoti aiwa rega ndisimuke nekuti vanhu kwavo zvine zvichitoita iwo ndione dambudziko saka ndasimuka. Saka zvino manje ndanzwa muchiti akanga achida kuenda kuchikoro kunze aida kuenda kupe kuCanada. Nguva yacho manje haizi atopfuura here paine dambudziko yaaifanira kunge akaenda? Ndakangopawo ripoti kuti mwana hatisi kumuona, handichaziva izvezvi kuti zvamira sei, ndikana nguva yekuti ndizvitsvage neproblem handinayo iyi. Zvambotarisana nedambudziko riripo panguva. Ndakangopawo ripoti kuti mwana haasi kuwanika, kumbotsvaga mwana. Saka kubva chero pandamuwana handina kumbotozvitsvaga, inini chandikuda izvezvi mwana aite zvakanaka. Regai tinzwe sekuru kuti sezvo dambudziko ratovapo tongoti tichitotanga nekutenda nekuti sofa taanaye mwana hongu pane dambudziko asi chikuru ndechekuti tiri kumuona upenyu huripo. Regai ndisire sekuru tinzwe kuti zvakufamba sei. Sekuru, alhamdulillah, muri ndataura nayo inovawo nerutendo rwekuti isisi chero tavawana, asi tavawana kudaro pazouya pava nedambudziko rekurwara ratiri kuona. Pachaitwa sei sekuru, uye chii chingava chikakanganisika? ini ndinongotenda kuti Mwari nevadzimu ndovanorapa ndovanoponesa. Ndizvozvo. Nhasi unoyu akauya mudzimai akati sekuru mwana wangu handichamuwani. So isusu kana mwana asawanike chinhu chatinogona tinodaiza nemishonga, tinosvaga nemishonga. So tikapiwa nzira kana kugwara nemizimu tinoudzwa munhu kuti famba wakadai. Ndinofunga 2 to 3 days pane mudzimai akauya panapa akati pakauya mukadzi nemurume akati sekuru ini handizivi kuti ndakaberekwa nedzidza ripi. Ndikati ko iko kwakaberekwa kwacho ndekupi? So nekusaziva ikoko mwana akabvunza sekuru wake hanzvaziva mai wake, hanzvaziva mai wake zvikanzi inini handizive kuti sisi vakanohurira vari kupi. So nhasi unoyu takaita futi matare yakafanana nechirwere chekurasika njere. Ichi chirwere mukoma tinganyepe, tine mishonga wokuti tikamumwisa izvozvo anofana kurara. Toziva kuti taakuita sei? Kana tichipa mishonga mvura iyi ine mutombo wacho uyu uripo mukati uyu. Anditi uri kutomanya uyu mukautasa pasana. Mukatasa chimwe chigubhu chacho icho. Tinomupa mwana yeyu achamwa mundiro uyu. So kana tamupa mishonga uyu taakurapa kurasika pfungwa nekakuchema. Izvi zvimwe zvacho zvinokonzera so ndezvokuti mwana akaenda asina kuoneka. Chinokonzera so kunenge kune zvinhu zvakawanda zvinoitika mukati mechiraramo. Saka isusu tinonge tichiti ngawane mishonga. Saka vanhu vanorwara chirwere ichochi tinoti ngawane mishonga kuti awane kuzorora. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akamwa mvura iyi ndikawana rara ndinoziva kuti ndawina chirwere. Inini mukoma ndiri kunyeperei panapa kana pamidia ipi neipi. Mukanzwa munhu achichupika nekuyuvira nekupenga nekurasika brain, manyai naye. Wallahi hakusi kuti ndokunyeperei kana kuita sei. Manyai naye panapa ndinorapa zvinobuda mupepa. Saka ndo zvinhu zvandinoita izvozvo. Saka urwere ndakavapa mai mushonga kuti vadaidze mwana wavo. Nhasi uno mai vauya nemwana wavo, isusu chasara kuita sei? Kumurapa. Saka zvizhinji zvese zvavanosvaga ndezvavo. Imbomupa wanyanya noise. Isusu tinechida kuti amwe mvura iyoyi noise, anyanya noise, ngokuti tikangogara hihihihi munomatikazitezera. Nokuti zviro zvinoita vanhu
ya saka mushonga iwoyo ndikutaurirei mukoma muri yapo mushonga ndinotemba inozvisiva kuti anozikama saka akazikama torera kuti urwere wedu taenda saka alhamdulillah nekurwara kwemusikana isusu mai takavapa mushonga wekuti vasvage musikana wacho tiite zvakanaka kurapa urwere kurapa kupenga hatina kutangira iyeye tobvira parefu kurapa zvirwere zvakadai saka tinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vari kutichengeta vanhu vasatambure ende tu chandinokumbirisa ndagara chikumbira kuti vabereki kana mukanzwa ana mai kana natete musati mukaona amai yenyu ichirwara kana irasika njere mumurasira kusango moti aibenzu yaimwa musombo pamwe pacho madhimoni nokuti munoona kuti chiri kumupa kuti musikana kushandiswa paakafamba napa hapana kunaka nhasi uno ari kubuda mumazamu mumukaka munhu angasingadechi asina mukomana saka mai vachema kuti sekuru ndibasirei isusu tinobasira ndosaka takamira pano ndichitaura kuti ini ndiri dhokota handina off handina rainy season handina nguva yangu yese inomberera pakubasira vanhu alhamdulillah saka ndinoti izvozvo Mwari vandiregerere shuwa nokuti ndiripo pakubasira vanhu nguva dzese. Aiwa, ndinotenda sekuru. Takatarisa sekuru mama vachitanga kusvika ndanzwa kuti makashandisa mishonga kuti mutsvage kuti mwana arasikira kupi. Tichitarisa kana kuti muchitarisawo imimi amai vachisvika semunhu akanga afamba achiudzwa kunzi mwana akanga atsakatika vakazvitambira sei? Mai vanga vachitenderera musoro kana tisingaite mistake vaitenderera musoro kuti tadza kuzwisisa kuti nditi chifambi kana kuti chii, asi ndakavataurira kuti mai zvinhu zvemwana izvi zviri kubva mumuri. Munhu kana agadzira mushonga nyange akava mumuri ari muroyi kana akava baba kana akava diki kuromba mazuva ano hakusi kuti kwakarombewa nechembere. Vana vadiki ari kuromba nekuda kwegoridhe, vana vadiki ari kuromba nekuda kwemusika. Saka ndakauza ndikati no, usherekete wakuita mwana nhasi uno mwana uya uya ari kubudisa mukaka. Handiti maona zvinobva zvaratidza kuti mwana uya ari kuuya muiwa nechii ndezvekwani ndezvemudzinza vake. Handiti so nhasi uno mai vari kuya ari 1 panzvimbo yetu ari 2-3 inhau yekuti vacho vari kuita basa iroro havangaperekedze urwere hwavari kuziva vachiucha vozotozoti tikapazvaita so mwana uya auya isu takati anofanira kuita rombe renyika achifamba achingoenda kunosvika bota badibiriki kuduze here usukukutamba kachana. Saka kana inini ndichinzwa kuti ndokwamuwanira mwana ini changu chandakangoenda kumupa mushonga kuti mushonga unopisa udedze mwana wako mwana wakaita so nokuti murume kana akaenda mukadzi kana akasiwa isu tinodaidza varume. Saka alhamdulillah, saka musikana kana akati ari kupenga hakusi kupenga kuti kokunyanyisa kupenga kokuti tanga tichimubata wani ende iwo pachezvawo nokuti kubuda kwemwana wangu muona achipenga chamupengesa hasi kuchiziva. Saka isu tinomira kuti apore tozoita matari toziva kuti 1 2 3 4 akonzeresa chindiyani totsvaga kadariro alhamdulillah. So tikadaro mwana wapora. Chinhu chinofadza chekuti nhasi mwana ane urwere. Saka vanhu ngavazivese kuti kana tichidedza munhu anogona kuuya kana uchidedza munhu akaba anouya achiita zvaakakuita. Kana udedza mwana apengereka unodedza achiita zvaari kuita. Saka ichitoti mai ngavatende ngavasatsama maningi because mwana wake waichema ngamuwana apa ngachimira kuti mwana arapike. Ndizvozvo. Akalapika alhamdulillah basa rese rapera. Ndochinangwa chete vamwe vakauya panapa ndavarapira mwana miyedzo ka ndakavarapira panapa ndakavhunzwa ndikati munoda kubuda pamedia here pasila media zikanzi asekuru isu hatibude pamedia because mabasa edu haivhumire izvozvo. Ndikati alright ini ndokuvarapa vanhu vevandofa vaenda nemari yangu kuenderato kana kudzoka. Ndikabva ndabvunza ndikati asi hamuchazoka nemari yangu. Saka zvikangosvika ipapo zvinopa kuti vanhu vari kuchenjeza nayo ndopa munoona kuti n'anga dzizhinji zoti inini bhadharira futi mari yangu ipereretu nhasi. Ndizvozvo vanhu havasi vanhu ndodambudziko. Uchivarapira hama yavo ndati tichaunza sekuru hama yavo yaporodza kuti imbotimirirai sekuru ndinosvika rini chivamirira. Ndizvozvo. Alhamdulillah rabbil alamin amin. Ndofunga mumwe mubvunzo wandinawo sekuru mubvunzo une vazhinji. Takatarisana nedambudziko rauya rina mama Maisheroni. Dambudziko rekuti vanhu vababa vemwana chaivo vakashaya
asi dambudziko rachizouya pamwana zvinoda futi ana baba. Nhasi uno ndikuona vakagara vega. Dambudziko richinge rauya rakadai sekuru rekuti vanonzi ana baba vacho vanofanira kunge vachitungamirira dare havasi kuda kufamba nemhuri, panobatsirwa sei? Vana baba vanoshanda pakubvisa fumo pakurapisa urwere uyu kana asiri baba vakauya. Izvo ndozvatinoziva panapa. Ukaona ana baba vauya vachinzi vana baba havasi baba vake, ivo vana baba ivavo havauye paurwere ende paurwere mari yavabvisa nokuti vane mutemo kwaakaziwawo. Saka urwere wese munhu anozvimirira. Amai vangatosimba neurwere zvana baba zvingasiyane nazvo. Nokuti ana baba ndo vamwe vacho ari kuziva zvikuitika, saka ngasiyane nawo akwazvagirei. Nokuti ndati ndipabvunze ipapo sekuru nokuti muri zhinji kana kuti ngati vana vazhinji mazuva ano vari kukura vari kumba kwana sekuru kwana amai. Dambudziko radaiwo so rauya vana sekuru kana kuti vana amai vanogona kusunga vachiti isusu izvi hazvisi zvedu izvi. Mwana ngaadzorerwe kupi kudzinza kwake, zvichida pamwe ndokurutobva futi chi hosha iyoyo. Ndosaka ndipabvunze ipapo sekuru kuti panobatsirika here? Panobatsirika. Isu tikarega tichitasa uyu muroika uyu tinotosiya munhu achifa akachifema, amai vake vakamuchengeta zvikakura ngavarapisi. Izvi zvokuti ana baba izvi zvamanga izvi. Chirwere kana chauya munhu ngatakure nemunhu aripo nomurapisi. Asi zvazvinoita ndezvokuti muno muZimbabwe mune mitemo yechizezuru, yechikorokore, yechishona. Saka mitemo iyo ndiyo inongotedzwa. But chandosiya chekuti ngatirapise urwere tozogara pasi titaure. Saka zvinobatsirika. Aiwa, sekuru sekutsanangura kwamaita kuti kuwanika kwaita sisherovo ndokutotanga kutambanudzika kwedare. Ndine chivimbo chekuti tichadzoka ndichiona progress yasisishero kuti iko zvino zvava papi. Alhamdulillah. Isusu tikapa mishonga munhu anofanira kuita change. Change chedu tochiita 3 days 4 days. Alhamdulillah. All right. Tiri ipapo sekuru, iri ndiri dambudziko ranga riripo nhasi. Mamwe matambudziko amuri kuti vasangana nematambudziko uyai nawo, matambudziko akaita sei? Matambudziko ari kurwadza munomu ndekensa, zvironda. Nematambudziko okutiza ana baba kutiza mudzimba. Aini ndikusangana nezviro zvese, kuzarirwa. Munhu ari kudzwa kuti ndine BP akafuta so. Munhu anouya pana achitadza kufema. Iyoyo matambudziko. Nedambudziko futi urombe riri kunetsa vanhu rekubirwa, iroro idambudziko. Urwere futi. Saka urwere wese nekushayiwa mbereko nemaspiritual. Mazuva ano handikunyepere vanhu izvozvo so havasati asvika kubva kuchechi. Vakabva kuchechi vazhinji vacho vanoya kumanheru. Panapa pari kuzara usiku. Madzimai vari kurara nezvinhu zvavasiri kuziva. Ende wobvunzana nababa vake, iye akaenda kuchechi nababa vake namai vake, vese abvira amai, baba vacho akurara nezvinhu, amai akurarwa. Saka zvinhu zvanetsa munhu ari kubva kuchechi. Saka ipapo pari kunetsa ndo rimwe hombe dambudziko riri kutyisa riri kunetsa. Aiwa, iroro ndinokupupurira seno nokuti tine vamwe watotosangana navo vachitaura kuti zvinhu zvandinorara nazvo zvinondifadza kutokupfuura murume wangu wandiri kugara naye. But kunokwanisa ndaona vanhu anofadziwa nezvinhu zvakadaro. Panapa vanhu ndinosangana navo vanhu vese vari kuchema nazvo kuti sekuru anenge arare nemurume wandisingadi. Uyu ari kufadziwa iye anenge akazotsvaga ega ibenzi. Munhu akafadziwa nokurariwa nechinhu chaasingazivi, aiwa ubenzi. Munhu wese anoziva kuti ndikurariwa nechinhu ichi chaasingade chaasina kutsvaga ende singazivi, uyo munhu atori rombe, musamutarise maningi because anokupai urombe nokuti haungarane nechinhu chausingazive iri spiritual. Unochidya nyama yausiri kuziva. Vane vachitochema kasekuru kuti chinhu ichi chikandifadza, kana vari baba handichatoda kuvaona, kana ari murume ndinenge ndatoona ka handichada nezvake. Saka ipapo vakaoma. Saka toti ari kufara here kana kuti ari kutambudzika? Kutambudzika sekuru. Ndo vandikutaura vacho kuti vari kutinetsa. Noti spiritual yavatambudza zvisingaite panapa ndanzwa nayo. Mabhodhoro emushonga izvozvo ukatasa soye ndo yari kutanga kupera, yekugeza mushonga nokudzinga chinhu ichocho ndo yari kutanga kupera muno. Wekudya wacho utori mbichana necancer, blessed cancer. Ndatambula nemazamu, madzimai kugarira kukanda mazamu kukwenya so. Urwere wezvironda wanyanya. Ndaatatambura.
sekuru vanoda kusvika pamatare asekuru achapola vanofamba sei uye nhamba dzefoni dzavanobata ndedzipi? Inini ndinoti anoda kusvika pamatare achapola vanondibatira kunoko kwa Mtangadura. Nhamba dzafoni ndiyo handina kuchinja, 078 65 60 230 ndio namba yachapola yepa media. Anotsvaga achapola kana uzinese zvite sei achapola anowanika pa line iroro. Enda achapola asati akuti ndikuenda ku Zambia ndikuenda kume palizvo ndikutoshamisika mwana ndikuzoti ndikuenda ku Zambia ina hapana kwandikuenda this side ndiri pana. So matare angu ese ndiri kufamba ndiri papi muri pana. Vanotisvaga ndimaruzefa ndikuenda maruzefa but kwete kuyambuka mhiri kwemakungwa pari zvino so kana South Africa kana Mozambique kana kupi anikisi hapana kwandiri kuenda ndiripo panapa. Alhamdulillah. Sekuru ndoda kunzwisisa futi kuti nhamba idzi kune vamwe vanenge vari kure vanogona here kufona mavideo call, nekuti ndovimba pane mumwe ari kutoti sekuru vari kunzi vakafamba kuti vazvione kuti zveshuwa sekuru varipo panzvimbo vasati vasumuka. Inini ndiripo hapana kwandiri kuenda. PaMtangadura munhu akabva mutaundi akasvika pana 4th anongosvaga motikari dzinoti ruwa wodzika okwira ruwa motikari dzakwa ruwa osvika paruwa paGeorge woona akomana mago fast anoti Mtangadura tollgate paGeorge ipapo paMtangadura wokwira motikari yenu musisisa pamashops pamashopo akara akavunza munhu upi kana munhu ezilonga angoona kuti uyu munhu anenge mugari wepanapa akangobvunza kuti kwasekuru anoya anomuperekedza pana Rosemead Road padhuze nejuro rematombo asvika hapana mvunzo. Ayo tinotenda sekuru. Ndiri kuona Sisi Shero vanenge vatorara sekutsanangudza kwamanga muchiita kuti mushonga uyu kana akanwa akarara ndoziva kuti dambudziko ndaita se ndatowina. Saka taakumirira sekuru kuti tichizodzoka tichizoona Sisi Shero vachibatsirika dambudziko ravaunza nhasi raganuka. Ndinoziva kuti urwere uyu ngati mukoma kana tichitaura nokuti takatoshandisa mushonga kuti timubate mwana nezvanga zvichiitika kuti uchidzimwire kana chi. Saka chitoziva kuti kana amwaso zvakuenda, asi munoziva kuti munhu wemedi kana kuti munhu wekurasika brain haangoti vhurumukwe papa nokuti anga kutofamba nokutopora anenge achidzedzereka paanoedzeta akawana 7 days 8 days mai vacho ndio anouya achiti sekuru manje mazuva ano handidi kunyepera mukoma vana ava vatende vakaona munhu wavo akarapiwa avazoke anobva ti nganga ndikazokera tikunochachiwa saka anovhatiza vanhu ava. Saka musanyeperewo zvekuti ndakuvaziva but ndakabovimbiswa nokuti musate mapuleya aya uya mubhandazvikwereti ndosaka mukaona sekuru vaiva ndakaona hanzi sekuru Sitole vakazota kuti mishonga yangu uya inayo netime unenge waona kuti vanhu akukudherera. Saka ivo tavarapira mwana wavo akaona mwana wapora anoudzoka. Alhamdulillah ndatenda. Aiwa tinotenda sekuru. Taakuchimirira kuti tione kuti zvafamba zvakanaka pana Sisi Shero. Ndinotenda. Aiwa tinotenda. Sekuru makati. Alhamdulillah mukoma Robi ndinosimba chaizvo. Kwapisa. Alhamdulillah. Ukwapisa so tinonge tichitoziva kuti tamba muchando. Iko zvino zvotakuziva kuti kwa kupisa. Saka kana kuchipisa tinenge takatasa zvinhu zviviri zvitatu kuti tizoti Mwari wakanaka. Asi alhamdulillah kupisa kwakanakira kuti kunotibikira mvura kuti tozowana mvura. Saka tikaiga kuswa tichingofarira chando mvura kwainobva hapana. Anditia. Varwere vazukuru kumatare mazano kwachando chapera ka. Mukoma Robi handingakunyeperei. Vazukuru panapa handingati ndikutovhunza kuti chii changa chaitika. Vazukuru vangu vari kufona nguva dzese ende vari kusvika nguva dzese. Neniwo wacho kufamba kwakutondishupa. Nototi hama dzimwe neshamwari dzikutondibvunza kuti mazuva ano muri kuswinya hamusi kufamba. Hapana paungasiye vazukuru vachitambura vazukuru vachirwadziwa. Saka vese tinenge chiti isusu tivaone nokuti dhokotera waari kuda wacho ndini. Havasi kuda assistant vari kuda dhokota. Ende ukataura nemuzukuru wani ndikakuita 3 days zisina kuti ano vazukuru handiti pandodzokera ndine masori nokuti vazukuru avaibvunza sekuru taitoona kuti ana nemimi. Saka kuti ndiwanike ndite madays ombo dzisingabate foni hazviiti. Ndiri kuona tine muzukuru ari muno. Ya muzukuru auya tinotoudzwa kwaari iye
munomo mumatare mukomarobe tosangana nevazukuru akawanda vamwe vacho pamwe vakaya kare kare pamwe anenge vauya asi kana vane matambudziko anotaura kuti sekuri ndava tine urwere wakadai wakadai isu tigone kumubatsira alhamdulillah. Tiripo makadiyo. Tiripo ini zita ndiani? Zita ndinonzi Brit. Mabvakupi vantu vanzi Brit. Ndinogara kuWesley. Wesley muno Mararo. Handitika. Dambudziko ratayo regai ndimbonosvikawo kwaachapora rakamira sei? Dambudziko rangu nderekuti ndine mwana wandikutsvaga, mwana musikana. Mwana uyu wakangobuda kumba zvekumazuva roviri, katomutuma kunotsvaga airtime. Mwana haana kudzoka kumba, zvatore mavhiki anokwana kuita 3. Saka ndiri kungofamba pakasiyana siyana, nhau dziri kungobuda dzakasiyana siyana. Saka ndati ndimbosvikawo kuno, ndimbonzwawo kuti kunobude. Angaine makore makani? Kana ane makore makani sori? Mwana ane 22 years. Ane 22 years. Imi maigara sei mwana? Mwana wekuti ndakasiyana nababa wake ari mudiki. Ane vaning'ina vakewo vairi. Iye ndiye angari mukuru. So kukura mwana akakura nchingochengeta. Baba wacho pasina betsero kana chii. Ndaingochengeta vana ndega. So baba wacho vakazoshayawo zvavo. Saka mwana akanga akatoenda kuchikoro akatopedza. Akatoita level yake akatopasa. Apa anga akatowana scholarship yekuti aende kunze kwenyika. So ndakatodzokera abuda saizvezvi. Ndobva ndaenda kuna bamukuru wake. Ndikatonowazivisawo sevaridzi vemwana, mwana haangaende kure zvisingazivikanwe. So ndopatanga tava. Pati pakugara mwana ndandisina dambudziko rekuti mwana ane problem yemusikanzwa ane chii. Munhu aifarira chikoro. Zvinova zviri kuita kuti nditi pamwe pandinosvika ndinonzi mwana akatizira zvondirambira, pamwe ndonzi mwana akakidnepwa akapondwa, pamwe pari kubuda zvakasangana sakana. Saka handichaziva ndauya kuti ndibatsirwa, ndinzwa kuti sekuru vanoti ndiye first born. Saka mune vana vangani? 3. Ndiri ivana baba mukuru hama dzevana pamakaudza vakati chii? Zvekubuda kwemwana vakangoti vana vasikana vanonetsa, anogona aenda kumurume. Handiti Akatoti munonetseka nezvemwana musikana, anofanirwa aenda kumurume. Havana kumboisawo effort yekuti zvese zvandiri kuita ndega. Hapana kana akada kufamba neni. makamutuma dziri kumangwai? Zvazvo kuma 5-ish, 5 to 6. Takutogadzirawo kubika. Kana ndakangomuti nditsvagirawo airtime. Zvokuti kana kupfeka kwacho mwana akangobuda, zvokuti ndingataenda kangobuda netusiripazi twakatoperawo zvato. Twemuning'ina wake twakangonhonga padho. Kupfeka anga asina kana kupfeka zvinoshamisira. Saka anga ane foni yake? Foni yake akatosiya kumba. Musi wachiwe? Anokuda nefoni. Handizika. Sekuru, Alhamdulillah. anzini muzukuru wenyu ndiri kutsvaga mwana wangu wawakatuma kunotenga airtime. Yati mukomarobe zvemudzinda zviri kunetsa. Asi ndinotenda Mwari kuti isusu kana auya kuti sekuru ndibatsire kutsvaga mwana, tinotora nguva yedu kutsvaga mwana. Nokuti nhasi uno sekuya kwaita mudare. Dare rakutanga kurongedzera kuti ritsvage chi? Mwana. Saka kana tichituma masoja, totuma masoja kuti tinomuwana kupi mwana. Saka ndinoimba kuti tikabatsirana 2 days 3 days kana mwana abudikira tinongokufona tokumarobe mwana uyawi. Ndeuyi watinaye nhasi. Sekuya kwaita kuti isusu sekuru ndazonzwa. Kunzwa anobvira rini achizwa. Vanhu vazhinji vanouya panapa sekuru ndazonzwa. Ndovandati komukazwa muite sei. Saka ini chanongotenda chekuti vauya kuzonzwa. Inini handina nzwisa. Alhamdulillah.
ini ndiripo pakuti nditume vakomana vasvage kune mwana mukomana robe ndakaenda kumaruzeva kuMozambique mwana akashaika vanhu vakaenda kunofugama pamuprofita zvikanzi mwana ajiwa nechikara zvisinei baba vemwana vakananga straight kune mudzimu wemhondoro ndakagarawo pamhondoro ipapo tati tese nemhondoro iyo ndichizimai asi mhondoro yakangota muromo umwe chete kuti waiti ako wauya isusu tichamupa mafembo ari pana pabuta imofu handiti ndiye amai vacho wokumbira akagara ipapa handiti uzobudikira kuti ndikukumbira kuti mwanangu handizive kwawakaenda asi ndikukumbira kuti uite se usvike kwandiri nekuti vanhu marudzi anosiyana anogona kuti akamuzinga akamutuma but pakumutuma ipapa asi kuziva kuti mhepo inogara haina amai haina baba zvakangofanira mudzimu kana uchida kugara munyika muno igave muno tatoneta kunzwa kuti kwakati kwabuda mwana neanda kwabuda sekuru kaguvi kwabuda chitepo kwabuda jerere unotonzwa midzimu kaindi nekaindi midzimu iyoyo inozongoita fanike mvura saka mwana kana yakapondwa mushongo watinawo mukomarobe unofanira kumutsa munhu akapondwa kuti abudikire kuvabereki vake kuti auye kudzidza rake saka mwana uyu kana akangoenda asina kudzoka aiwa mushongo unosvaga tinawo futi mushongo iwo saka mwana uyu tinomutsvagira tichatuma akomana vamwe vakandibvunza kuti sekuru akomana munotuma ndiani mukomana watinotuma kutanga ndichapora mizimu ndiye vakomana ndikutaura ende ivo vakasimba havana dauti ivo ndo anomutsa futi midzimu yake iyeyu ndiye anodeketera kuti ndikukumbira anodeketera paroko rake apa idare rimwe rakauya mumanje mukomarombe iri vazhinji vanondibvunza iri dare richangosvika rebuti rekukumbira vagari vemunomo kana kuti vanhu vekuMozambique kana Mazambia ezilongo munhu iye dzidza rake mazitateguru ake angachiputa saka didari irori tinomupa anokumbira iye pachezvake kuti ndakakutuma nyangwe ndakareswa kana ndakaita sei vadzimu vangu ndinzwei mwana wangu ngadzoka tinomupa mazuva mwani anofanira kuita sei kubudikira alhamdulillah ndati idare zvinenge rauya matare anosiyana siyana ndichiri kuyeuka mukomarobi panapa pane mwana watakambosvaga mazuva afura pane mukadzi achibva kuSouth Africa achiti sekuru ndikusvaga mwana wangu mai vakazouya panapa akabva panapa akaenda kwatiri uda but mazuva ano mukomarobi pane munhu ari kundifonera ndiri kukanganwa namba yacho asi akandifonera futi ndichataura akanditi nditsvagire amai vaive kusvaga mwana wavo asi munhu iye ataure zvevoice rake rinenge rakadzikira kuti ndiudzireiwo sekuru amai vaya muchinawo here namba yacho saka ndoti aiwa uye anzi amai ani kana angachiri kusvaga mwana wake pane munhu ari kufona panamba yacho apola kuti sekuru munhu uye ngaadzoke pafoni penyu alhamdulillah saka isu tichiri kusvaga mwana iye asi ndofunga pakudarika 2 years handinzvenge bozi ndima ndiri mudare mangu haana kuuya mwana iye asi munhu ari kuuya achinditi mwana iye ndikuziva kwaari amai acho akabva kwatiri aona ndanonoka akaenda kwatirita handisuziva kuti apa manje so vari kupi kana kuti vakaneta asi mwana iye uye amai vainge afore namba pachapora ndatenda mune chimwe chikumbiro chaminacho hanzvadzi kuna siku rachapoa chikuru chandafambira kuda kuziva kune mwana saka ndinokupa ifonja mukumbire yamutore fonja mukumbire mega pamberi papo handiti vakumukumbira kuti toda kuti mwana abudiki anzi toda kuti mwana abudikire munofuridza muchitaura kuti ndamira pamberi penyika pamberi pevanhu ndikukumbira mwana wangu ndikukutsvaga ndini nhingi mwana wakangoenda ndisina tsarukano ndikuda kuti ubudikire kwandiri itai zvenyu sezvizvi muchifuridza ichibuda musaibatirire maoko ngaifuridza ichienda kumbirai mwana wenyu nemwoyo wenyu ndinokumbirawo mwanangu handizivi kuti uri papi zvakamira sei ndikukumbirawo kana uri mupenyu udzoke kumba
kana uri wekunzi wakafa wakapondwa kana kuti chii chakaitika, ndikudawo kuziva pauri nezviri kuitika. Kana uri mupenyu dzokakumba mwanangu. Kana akaparara. Kana akaparara ndoda kuziva pauri nechakaitika. Zvizaruke zvijeke tizive zvekuita. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.